indoda hombe. Ndoda mboro yakanyatsokura kudai so. Zvadzinoita mboro idzi pane inenge yakanyatsoreba. Yobva yadhafukira. Yobva yaita kakukomba monge banana so. Iyo ndo yandonyatsoda iyo. Magaro anodiwa nevarume nekuti paunongo uchiita naye pepe kana wakamukotamira handiti anenge achimatambisa kudai. Iwo unongo achimatambisa kudai. Iye achimabata achimapurusira ende anokasika kutunda mai. Ndo zvinoita kuti murume akasike kutunda zviyazvi. Kana nyangu akatarisa mudenga ukasimukira kudai anenge achikubata achikupurusira magaro. Aiwa hatani arutsa. Saka ndikamukotamira matinja anenge akakura kudai. Paanopinza pepe. Mboro yemanje inobva yahakwa nematinja aya. Wakadzi awa nematauranda varume vari kuti wakadzi vanoramba bonde. Wakadzi vazhinji vanoramba anenge achingoti ndakaneta. Vamwe hanzi vamwe havadhonza vana matinja. Saka anenge achinyatsosvaga kune matinja akakura. Vamwe varume mamaproblems atakaona kune vamwe varume. Vamwe kana akatunda tinomboona mamariska tinombosanganza anu akapfeka kondomu. Murume anotunda kana ropa chaiyo. Anotunda anenge aine siki inenge yaura mukati. Anotunda ropa. Right, muri Zimbabwe chirongwa chedu chiri kupfuurira mberi touchline hour apo patinenge tichiita hurukuro nevasikana vanotengesa bonde vanotengesa miri. So kana kachinge kari kekutanga kusvika pano tokumbirawo kuti video inoi musaione muine vanyarikani zvakare aionekwe nemwana ari pasi pe 18 years nekuda kwekuti tine mamashoko atinotaura muhurukuro dzatinenge tichiita asingakwanisi kuteererwa nevana vadiki. So thank you very much. Kana muchinge muri vanyarikani munoona video inoi muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, umwe ari mubedroom, umwe ari mukitchen, umwe ari kuvaranda, mumwe ari koko. So thank you very much. Chirega tiwane mukana wekupinda munyaya yedu. Watete makadini? Tripo makadishe. Tinofara edu riri seiko basa? Aiwa basa riri. Handitika? Riri kufamba here? Aiwa riri kufamba. Makastoma ari kuuya here? Aiwa ari kuuya. Akawanda. Murumbo wadainza makastoma murumbo madainza neiko? Aiwa tinovadedza kana takamira kugona kupfeka chaiko. Vanda vanhu vakashama. Wanda vanhu vakashama. Saka tikamirawo takashama. Aiwa makastoma anouya visingaiti. Alright. Saka muri kutonyatsa kutorarama here muchitotengesa bonde muchi? Zvokurarama. Kurarama visingaiti nemusikana webasa. Vana vanoenda kuchikoro, mafizi ndobhadhara ndega sesingle parent. Zvese ndoafodha, hapana chansingakwanisi kuafodha. Kurarama. Saka maane nguva yakareba sei muri muindustry iyo? Indane 5 years. Mane 5 years? Mane 5 years. Saka madonza. Tisu anonzi magogodera acho. Mukanzwa kunzi magogodera vanotraina vaive. Tinovatraina. Tisu magogodera acho tichitraina vari kupinda muindustry. Alright. Saka kune vanotouyawo vanototi inini toda kutopindawo muindustry makamira sei? Anotouya. Kutoti sisi zvinhu zvandoomera. Like vai vanenge vambopinda mamarriage handiti. Ukapinda marriage kana zvaoma, umwe anosiya. Kazhinji ukwana munhu akusiya kumarriage akutofunga riga nchienda kuchivuri. Saka vanouya vakoma. Zvinhu zvandoomera. Ndoda kutawo zvamuri kuita ndidzidzisei. Saka ndinobva ndamuti uya. Ndomudzidzisa ndomudza zvese zvekuita kuti kana wakuita basa iri unodai bosi tine zvatinoshandisa mubasa redu imomo. Kana ndamutraina ndochienda naye kubasa inini. Kana ndaenda naye pande ndichishandira iye anenge ari padhuze neni pasaidi pangu. Achiona zvatinenge tichiita zviya handiti. Kana pauyo mabora ngoma asheke makudo tomati makudo muindustry. Makudo matsotsi. Anenge achiziva kuti uyu munyowani. Kune vanhu vanotozoti uyu munyowani. Kana ari munyowani anenge ada kumubata rafu. Kana kuti anenge ada kumunyenga mahara. Kana kuti ashamu akabhadharwa mahara handiti. Senge tochaja $5 mashort time edu. Saka akaziva kuti uyu munyowani. Achamuti imari onzwa mari voenda kuloji. Vaenda kuloji anomusvura.
anomunyenga. Anenge ane zimboro zimukwimba rakadai. Anomunyenga kana kumubvarira kondomu. Saka vanhu vava takuvaziva bosi takachimasta chigame ichi tagaramo. Saka akangosvika paari ndikangotanga kuti shamwari mosquito iri kuruma. Obva utoziva kuti makudo. Makudo. Ritori tipi yekutotipa umwe anyari paside. Tipi. Katongodzana kuti mosquito ende yaruma. Singaiti mosquito iri kuruma ndichitopu magumbo rangu kudai. Chibva utoziva kuti auya pauri haiti. Haiti. Obva uto iwe uchatoziva zvauchamudza. Ramba unomupa pane yatoti get away price. Yekuti yekumudzinga saka ukasvika ukati imari ndogona kuti $20. Una kwaunoenda neni kana kuti unenge usina 20. Unenge usina mari yake. Saka ndo zvatinoita izvozvo muindustry. Saka kunze kwaizvozvo ngatichitarisei imimi ndimi magogodera. Ndimi murimo muindustry umo muri kudzidzisa vamwe. Nguva yacho yamunotanga kusangana nemunhu mapinda mumba. Kune vamwe here vamwe vari kutoti akakukechai nhasi mangwana anodzoka achiti maiwaya takanakirwa nawo. Variko vakawanda sengeni makastoma nditori nawo. Munenge mamuita sei kuti adzoke? Ndopanoda kunzwa ipa kuti munenge manyanya anenge anyanya kunakirwa sei, mamuita mastaira api, ndavi mastaira amunoita kuti kuzoona munhu akuti inini paya ka ndakuda kuti ndimbodzoka futi ndinyatsonzwa kuti ndizvo here zvandakanzwa paya. Zvatinoita akasvika munhu imari vataenda kuloji. Tasvika muloji mwemwe ndobva anotaura ndiri kudawo stairi yakati. Varume vazhinji vanofarira kukotamira. Saka ndobva ndanyatsobvisawo tente chinhuhwirira. Tageza tashongedzawo takazorowo mafuta anonhuhwirira maspray. Saka ndikamukotamira matinja anenge akakura kudai. Paanopinza paya mboro yemanje inobva yaakwa nematinja aya. Paanotanga kuita paya tichimukurungira. Varume vanoda kukurungira. Saka ukamutambira chikapa chashe aiwa vanodzoka mutonzwa achiti chimama chiripo here apa. Kana akatosvika patouchline akandishaya anotomira achitenderera achitoziva kuti munhu wangu apinda nuhu. Anotodzoka makastoma atowanda stereki. Ko saka magaro anoshanda here pabonde? Magaro anoshanda pabonde. Magaro anodiwa nevarume nekuti paunenge uchiita naye paipai kana wakamukotamira handiti anenge achimatambisa kudai. Iwe unenge uchimatambisa kudai. Iye achimabata achimapurusira ende anokasika kutunda mai. Ndo zvinoita kuti murume akasike kutunda zviyazvi. Kana nyange akatarisa mudenga ukasimukira kudai anenge achikubata achikupurusira magaro. Aiwa hatani arutsa tunda. Umwe unotonzwa kutoda kudzokorera second round. Vazhinji vanototi ndoda second round. Obva watomupfekedza futi protector mobva matoita futi uchimutambisira magaro ayai. Aiwa 2 minutes atotunda oenda mangwana nomuna achidzoka. Anodzoka pauri anotouya achikutsvaga kuti ko munhu wangu uye wamwetawo pamafoni namba. Uriko here chimama? Ndiriko uya. Otokudza kuti bhebhi unonaka bhebhi. Unonaka unonditira zvanonyatsonzwa kuti ndizvo chefo. Aiwa pakanaka. Saka imimi pamakanyatsa kuongorora muchiona vanhurume makanyatsa kuona kuti wanonyanya kuuya kwamuri vane vakadzi here kana kuti mabachura asina vakadzi wanonyanya kuuya kwamuri? Namba zhinji inouya vane vakadzi. Vanenge vane vakadzi? Anenge vane vakadzi bosi. Varume vazhinji vatinotopinda nawo ukatomuitira ukamufadza unotonzwa achikudza kuti kwangu kumba izva zvipi. Saka varume vazhinji vanoita vachitonyanya vakadzi oneso. Anotondiudza zvekumba kwake. Saka vazhinji vane vakadzi. Saka era yamakaona imimi kazhinji pamunouya muchikechewa imimi era yamakanyanya kuona iri kuitwa nevakadzi kuti murume azosiye mukadzi wake kumba achiuya achizokecha imimi maera acho ndeapi vari kunyanya kusiyirwei vana mai kumba? Vakadzi ava nematauriro anoita varume vari kuti vakadzi vanoramba bonde. Vakadzi vazhinji vanoramba anenge achingoti ndakaneta. Vamwe hanzi vamwe havadhonza vana matinji. Saka anenge achinyatsotsvaga kune matinji akakura. Neye yekuramba bonde iyoyo. Saka munhu anenge akuda hake kwaanopiwa nenguva yaada nemastairo ese nokuti vakadzi vazhinji vanoramba kutama mudzimbo. Anenge achingoti staira iyeyo imwe chete. Akatarisa mudenga zuva rese everyday anotarisa mudenga. Mangwana ndopazviri achingonamata akatarisa mudenga imomo. Saka varume vazhinji havazvide because murume anoti hanzi
ndoda kuti ndikambodyiwo nebeef, mangwana ndombodyiwo nepoko, mangwana ndodyiwo nechicken, ndinyatsonzwa kuti zviri kufamba sei. Alright, saka vana amai vari kunyima varume. Vari kunyima varume mudzimba. Saka akauya kwandiri kana akati shamwari ndiri kuda 30 minutes ndiri pamusoro pako, handirambi. Noti chandodei mari. Nditori naye wandinotoita naye. Anotoita zvoti ziya rinotodonha. Musadaro? Ari pamusoro pangu. Ndikatozomubvunza ndikati kweiwewe chii? Kumba madhamu ndozvavanzi avadi ndosaka ndichitoya kuno. Ndikatobva kubasa anotouya achitondinokera. Kana ibve ndatobva pabasa anouya achinditsvaga. Alright. Ko panyaya yekurumenza pane vamwe vanoti ndoda kudyiwa nhengo, vanenge vachida kudyiwa mboro. Imimi munoita sei nevanhu vakadaro? Zvazvinoita ndezvekudai so. Varipo vanouya zvishuwa oti ndoda kudyiwa. Saka imari. Mari yataichaja pakungoita yasiyana nemari yekuzodya mboro. Tinoidya totanga taigezawo zvakanaka-naka. Toyasa kuklina pana pandichangotanga ndaidya. Ndikaisuka-sukawo, ndoidya. Awa tinodya. Wendipawo chi? Mari yangu. Umwe anoti ndidya yakadaro. Umwe anoti awapfekedza kondomu, ndidya kwiri mukondomu. Nichandei ndichida ichi? Imari. Saka tinodya. Saka zvikanzi idye yakadaro, imimi munotongoidya yakadaro. Alright. Ko anenge achida asina protector, anenge achida nyoro. Zvazvinoita mubasa medu muko. Nyoro unokwanisa kuita but kune kwakuriska manje. Nyoro inonetsa nekuti vamwe varume problems atakaona kune vamwe varume, vamwe kana akatunda tinombona mariska tinombosanganza anu akapfeka kondomu. Murume anotunda kana ropa chaiyo. Anotunda, anenge aine siki inenge yaura mukati. Anotunda ropa? Vari kwanototunda ropa varume. Inenge itori siki iyoyo? Siki inenge iri mukati. Saka zvekuti munhu auzoti nyoro zviya. Zviye zvakudhipenda kuti munhu wangu handienda mboita time tichiitisana naye. Tinogona kumboriskawo isowo kamari kari nani, kwete kungoti wese. Aiwa, handinyanye daro zvangu. Aiwa, tinotenda. Saka imi pachenyu munewo here boyfriend renyu yamunoti inini ndoita hangu nevamwe vanhu vese avo, but ndine wangu munhu wani wandinotoziva kutoti aiyeye ndotomhanya naye big time? Inini hangu ndakazvimiririra so far. Aiwa, handina boyfriend. Hamuna? Aiwa, handina. Ko hakuna here vanotombokupfimbai vanenge vachitoda? Vakawanda. Vanondida vakawandisa varume ndovapedza here. Umwe akati yatigarisane ndozokudai, varume vanotondipimba vakawanda. Asi inyaya yekuti mazuva ano ndiri kumbodaita zvibasa zvekutsvaga mari. Zvemaboyfriends tinoita but zvemaboyfriends zvinokupedzera nguva yekutsvaga mari. Nokuti umwe munhu unogona kumuti ndakuda andibhadharira rendi, anenge akona kunge atoita zvese, saka anenge akugara tek nenda kutozotsvaga mari. Nokuti ndinoda kutsvaga mari yekuchengeta chi? Yekuchengeta vana vangu ka. Saka zvemaboyfriends no. Saka wana weukama vanotozviziva here ndobasa ramunoita kana kuti munoita makawanda? Vamwe vanozviziva asi vamwe havazvizivi zvo. Vamwe vanozvizivawo vamwe havazvizivi. Alright. Saka imimi mune tarisiro here yekuti ndikufungidzira kuti ndikamboti fambe nacho ndichiita hangu zvekutengesa bonde ndichazoregera pakati, kana kuti muri kutoti giya makaenda? Aiwa, giya takaenda nekuti iri basa iri kari muchiona kutangira paprofit atihodhe. Saka ndikahodha madomasi ndichatengesa madomasi achaora. Hapana, ndatoita loss. Profit capital yanhingirikini yaora capital yaora. Saka basa rangu aiwa apa handihoti giya naro ndichochengeta mhuri yangu, upenyu hwangu chitofamba zvakanaka. Alright. Saka imimi chimbonditaurirawo pane here pamunoti nini ndikabatwa nemurume inini ndinofarira kubatwa so kuti muzotunda? Munototundawo here panguva yamunenge muchisangana nevanhu? Kutunda ndingakuudzei kuti kudiko kutunda hatitundi. Muchihure hamutundi. Aiwa, muchihure munhu hatundi. Hakuna munhu anotunda muchihure. Ukatoona munhu atunda ka pamwe ndee ndanyatsobatwa nemunhu wandiri kunyatsoona kuti
uyo ari kundizipira ari kundigonera chaizvo ndanyatsoona kuti munhu wandapinda nei type yangu ipapo ndogona kutunda because ndine type yandei ndichitarisirawo kana pamboro idzodzi ndine type yemboro yandei ndichitarisirawo saka ndikasanganawo nemboro yandinoyatsoda chaiyo aiwa tinopedzerana. Mboro yamunonyanya kufarira imimi yakaita sei? Indoda hombe ndoda mboro yakanyatsokura kudai so zvadzinoita mboro idzi pane inenge yakanyatsoreba yobva yadhafukira yobva yaita kakukomba monge banana so iyo ndo yandonyatsodayo zvoti ndikapinda netype yemunhu akadaro anonyatsonyenga indoda munhu anonyenga anonyatsonyenga chaizvo aiwa ndotunda kwete vese vese no pamunenge muchishirana paya pane makona here kuti kana ichinge irimo inofanira kuenda nekona inofanira kuenda nekona ichizo zvinombofamba sei paipa mune makona here mukati? Arimo makona arimo because uchiona murume achinyenga paipa unoyatsoona kana akuita akaita akaenda nekone ukuku oenda neimwe kone yekusaidi uku ozonyatsopinda nepakati akunyatsonanga muchibereko zvine makona unoyatsonzwa kuti munhu ari kunakirwa panapa anenge anyatsotsvaga makona ese achikurungira ari imomo uchimubatsirawo nekukurungira kudai so ndizvo zvichaizvo. Saka imimi pamunonyatsa kunzwa kuti inini munhu ndarumenzwa ndabatwa pamunofarira kubatwa pai? Inini ndoda kuti anyatsobata bechi akabata bechi achibata matinji yaya ozoti mukati achipinza zvigunwe dai so achindibata kudai achiripuruzira bechi kudai aiwa andonyatsonzwa kana kutunda ndototunda asati atomboya. Alright. Aiwa tinotenda. Saka so mastaira manyaya emastaira mambotaura mukati warume awa achangode kungoti unenge uchingoerenga unenge uchingonamata wakatarisa mudenga uchiverenga nyenyedzi kunze kwekukotama kuya pane here mamwe mastaira anoitwa vanhu vari pabonde? Mastaira aripo akafanana neapi? Pane yepasaidi yoti munenge makarara makarara kudai handiti wakasimudza gumbo rako mudenga kudai so iye ari pasaidi muchita makaita kunge makarara makatsamira kudai ari pasaidi achipinza kudai so iye anenge ari kuzasi mbichana wakasimudza makumbo mudenga ndo imwe style one iyoyo varume vanoida zvisingaiti vanoida style iyoyo nekusimuka wobata pakona yembedha kana kuti uri pambedha handiti uyo unenge wakarara pambedha uri pakona yembedha akakudhonzera kumashure kudai so iye ari pasi anenge asina kukwira pambedha iye murume ndiye anenge ari pasi anenge ari pasi iwe unenge uri pambedha akakudhonzera kumacheto kwembedha kudai so wakavhura makumbo achiita wakadaro mastaira akawandisa mastaira ebonda aperi aiwa alright aiwa tinotenda saka pazuva mungakwanise kuita mari? Pazuva roughly inini kazhinji ndowanzoshanda kana kuma $60-70 $60-70 pazuva mashort time because zvazvinoita ukapinda nemunhu wamuti $5 topinda mukati obva handiti bhebhi ndikudawo stairi yakati ndinobva ndamuwedzera mari tiri mukati ndomuwedzera mari munomuti topa imwe mari topa imwe 5 ndikuitire stairi yauri kuda saka akanonoka manje toshanda netime ndoshanda netime ndikaona kuti ari kunonoka ndomuti kasika kana uruda kuramba uchiita wedzera mari saka ndokuwanda kunenge uchiita chii mari yacho saka pane pamwe here pekuti murume anogona kutotadza kutunda ava zviripo chii chinenge chaitika ipo paya kuti murume munhu asati amborara naye obva auya kwamuri wototadza kutotunda? Zvazvinoita ndezvekudai so ukapinda nemunhu akadhakwa munhu ari kumwa doro especially malebhu aya makasiwa ukatanga kumuromenza zviri pairi imwe inotoramba kumira zvinodhipenda nedoro rauri kumwa senge pana vanomwa tumbwa tuya munhu anomwa kambwa kana kumira imira unotozama kuimisa iye shunga anenge ainadzo ndo vanhu vaya vanozotitisa mari anoramba achiwedzera achiwedzera mari zvoti anosvika pakuti arega ndiende yaramba kumira umwe inomira kana yamira yemalebhu andi kutaura anonyenga agonyenga asi haatunde nyaya yedoro umwe futi inenge rinyaya yebrain panomwa kuti uchipinda naye handiti abva kwesoku yakamira ozomwe unotosvika utoti iwe mbura yangu iri kuramba but ndabva kwesoku yakamira yanyaya yebrain manje bcause anenge achitya vamwe rume vanotya utonzi achitati handisi kufila comfortable saka
ndo zvimwe zvinokonzeresa kuti munhu asatunde. Munhu kuti munhu asatunde. Ndizvozvo. Alright. Asi munhu wemurume imimi semazira munoita vanhurume kubva muchitanga basa renyu. Anonzi murume chai anofana kuita maraunzi mangani? Murume akasimba. Murume akasimba anoita 2 rounds. Anoita 2 rounds. 2 rounds dziri strong. Kwete wejongwe. Bosi pana tinosanganza unoti akangoti chebo chobatotunda. Asati ane zvaaita. Asi murume cheshe anofanira kunyinga 2 rounds. Akarova round rekutanga. Akakasika kutunda. Rechi2 anononoka. Iroro anokwinya. Okay. Anokwinya naro. Anozotunda ke but antra time. Okay. Antra time. 2 rounds enough. Ko anozoita 3, 4, 5 rounds. Zvazvinoita ndezvekudai so. 3, 4, 5 rounds dziya. Vanenge pane kanonzi pane vanoti 7 hours. Okay. Periods kanonzi 7 hours. Mapirits. Okay. Kana munhu anorwa ma-hours ende izvozvo zvinowanika ku-night. Okay. Kwete ku-short time. Okay. Ku-short time hakuna anorwa 4, 5 rounds. Zvinowanika ku-night. Alright. Uti ukatora nemunhu maenda ku-night zviya masvika ku-night. Aiwa marara maita. Time munongonzwa mukauya. Toita time. Mukauya anenge akamwa mapirisi ma7 hours andikudza iye. Anonyenga zvizvo. Anonyenga zvese. Achitunda here? Anotunda. Anotunda. Asi wewe manje ndo unozosara wakuzorwadziwa manje. Unosvuka uzvo. Uri munhu ka. Pakuita weti paya. Unozonzwa kuti beche rangu rasvuka iri. Avanonyenga. Noita marounds amurutaura. Asi marounds ari normal i2. I2 rounds. Bozva zvinoita ndezvekudaiso. Kana iri short time, marounds are normal i2 rounds. Kana iri night, marounds are normal i3 rounds. Why ndiri kudaro? Muchisvika handiti. Moita first round. Then morara. Okay. Ozokumutsa pakati peusiku. Moita another round. Then morara. Paanozomuka maxen kuma5 because short time night inopera kuma5. Okay. Yokumutsa kuma5 pepe akubuda ada kuenda. Moita. Ndo dziri normal 3 rounds. 3 rounds. Aiwa, tinotenda. Saka waripo here imimi mubasa renyu mukubva muchitanga basa renyu ramunoti inini zuva iroro randiri kanganwe pane dambudziko pane munhu akandita rafu akadai so makambosangana here nemunhu akambokutamba rafu yamusingakanganwe muchibasa chenyu ichocho? Aripo. Akakuita isi? Aripo andakambosangana naye. Zvakaitika ndezvoti akasvika akati mari vana muchaja price yangu abva nditi andii tabva tasvika paya abva anditambidza mari yangu zvakanaka tabva taita aiwa akanyatsondinyinga munhu ende anga ine mboro yakakura. Tapedza paya akunditi hanzi ndidzosere mari yangu. Ndidzosere mari yangu. Tikati ndokudzosera mari yako sei waita wapedza? Auda kutunisana nini here? Auda kuita zvichisimba nini paya paya akutobudisa banga. Ndotokubaya ndidzosere mari yangu izveso. Handina kutunda. Asi munhu anga atotunda atopedza. Takakweshana takanetsa nozosvika patoungana vanhu vazara. Ndakatona kuti handii zvinondinetsa ndamudzosera mari yake abva aenda. Saka zvinoitika ndomakuda ndanchiudza iyaya. Atinozoti tikazoonawo umwe rauya gudo ramira paari ndo vandamupatira. Munongoti mosquito iri kuruma. Alright. Saka muri kutarisira kuregera here basa iri? Muda kuti mati kuregera hazvisi? Kuregera hazviiti. Ndozvikutoraramisa mari yangu. Komwe mukadzi nhasi ari mumba, imimi semunhukadzi, pane mumwe mukadzi nhasi ari mumba ari kuti nini baba nhingirini wari kundinetsa, ari kutokuonai nhasi panapa muchitaura, akati mai awane upenyu hwakanaka, plus kutouchline uku kunenge kunotoreka mari. Munomuti chii nhasi? Mukadzi ari kuda kusiya, pane mumwe mukadzi ari kutofunga kusiya imba yake achida kuenda kutouchline. Okay, ndo ndandichikudza ikavaiva tinoti tinorecruita. Munhu kana afunga kusiya nemoyo wake nansi ndokurambudza imba yako. Wasiya imba yako wega. Kana waona zviri kukunetsa siya. Okay. Uye utijoine kumbanje uko. Tokutambira. Tinokurecruita. Nokuti zvinonetsa moza ndezvodeso. Isi takatodzisiya dzimba dzazvoroti atisingadzivi. Asi chinoitika mazuva mukada kuzvitasa makesi dzozonzi munhu abayiwa urayiwa nemurume wachinetsana. Saka ndomukurudzira kuti kana zvichinetsa ngaasiyawe. Recruita anouya kubasa. Momudzidzisa. Aite mari atsvage mari achichengeta vana. Zvatiri kuita toda kuchengeta mhuri yedu. Ndizvozvo. Toda kuchengeta vana. Izimi mhuri yenyu yakakura sei? Ndine vana 4.
4. Wewe pana apedza chikoro ere kana wese wari kuenda chikoro? Okay. Vari kuenda ndotovaendesa chikoro vese. Vanodzidza zvikoro zvakanaka. Okay. Vana vangu vanoyashipikwa nemotikari pagedhi. Vachiendeswa kuchikoro nemakombi echikoro. Okay. Vachidzoswa pamba maid anenge aripo. Sometimes ndiye nditoripo ndakarista zvangu maseti kana ndisina kubuda out. Okay. Ko vanokushorai pabasa renyeri vanenge vachiti vari kutsvaga mari nechihure zvakazodai zvakadai, munoti kudii kwavari? Regai ndivaudza kuti chihure zita rebasa. Hure zita rebasa. Saka kana uwe uchishora kuti hanzi ari kutsvaga mari nechihure, iwo ndo wakatosara nokuti inini kana yangu yemuriwo handisi kumirira baba. Ndiri kuziva pekunotora mari ndichitenga muriwo. Kana mwana akati mama ndoda ice cream, ndiri kuziva pekutora mari ndichitengera mwana wangu, chispoila vana vangu zvavanoda. Handidi kuona vana vangu vachichemera chikafu cheku next door. Saka plus futi kana uri munhukadzi hazvisei kwese. Asi mangwana unomuka uriko. Unomuka uchihurawo? Unomuka uchihurawo kuchihure koko. Totosangana kuchihure. Unomuka wakutouchline? Wakutouchline. Unotora kwandiri futi kuti nhai ndiudzewo matips kuti ndoshanda sei. Ndotomudzidzisa futi. Okay. Saka munomborwawo here mamatrip tombonzwa vamwe vachiti tikumboenda ndoshandira kwakati, vamwe tikumboshandira kwakati? Tinobuda. Alright. Tinoenda kunana makaha kumakorokozo. Ndokwatinowanzoenda. Zvezvi zvine musiyano wopi kunge muri kunoku nekuenda kumbondoshandira kunze? Munomu hamuna mari than kunze. Okay. Kunze kune mari. Maprice atinochaja kunoku nemaprice atinochaja ta-out akasiyana. Okay. Handakudzai kunoku ndorwa short time $5. Kana nda-out 10, 15. Like now yangu emaflows. Varimi vatengesa fodya maitofane mari. Tikabuda out tinofane mari. Because varimi vanenge vachiburitsa mari. Varimi ndo vanototiitisa mari. Musadaro? Vanoburitsa mari varume vaya. Vanoburitsa mari. Saka munondowataimira kupi izvozvo nguva yefodya yakutengeswa inoi? Nguva yefodya yakutengeswa inoi towataimira kumvurwi. Kwamutoko kwandiri kukudzai. Kwamutoko? Tinotaimira ikoko. Okay. Kunyanya kumvuruka tinoataimira bhozi vanenge vachibva kunana mutora shanga kupi vachiuya kunotengeswa kafodya. Saisi tinoenda tichigara pamaloji. Okay. Tichigara pamaloji. Kana kwadoka toenda kubhawa. Saka varimi wewe vanouya kumabhawa manje. Ndokwavanenge vachitiona ikoko yavo titi takachena takanyatsopfeka makumbo ari panza. Zviri pamwe pacho nokukapfeka mataiti anenge achishepa bechera. Riri rakanyatsokushepa kudai. Zvotiri mubhawa akabata koti akangokutarisa kudai so akatarisa pabeche ipapa. Anogona kuti ndiro. Unoona ndiro ende iwe kana paunozotaura naye unozonoti imboro yakatomira kare. Angokubata garo. Imboro inenge yakatomira kare. Saka munototendera kuti ndibate ako garo chero usati wabhadhara mari usati waandikisha. Akandibata garo achanzwa ka feeling. Akanzwa feeling takutoenda. Autonondipa mari yakawanda kuti purenda mudzi. Okay. Saka warimi hokoyo iko. Mutoko hokoyo iko. Alright, aiwa ndinotenda. Saka mashoko ekugumisira amuri kuda kusiyira imimi. Kune wari kukuona inhasi. Vamwe vanoshoropodza vanhu vakaita semi vanotengesa bonde. Nemamwe mashoko amunoda kusiyira kune vari kukuona inhasi ndeyekuti chii? Mashoko andoda kusiyira vari kundiona nevari kundinzwa. Nemi munoshoropodza. Aiwa shoropodza yenyu asi mari tiri kutora inonzi tora mari United. Nevamwe vari kudawo kuuya kubasa uko. Uyai tikurekrute muchihure mushande. Ende ini chihure chacho handife ndakachisiya. Nokuti ndo chiri kundipa kuti vanhu vangu vararame. Vanhu vangu vari kuenda kuchikoro vachidyika zvavanoda. Haiwa, tinotenda, tinokutendaiwo nekubvuma wokutaura nesu muchirongwa chedu Touchline Hour. So tinodavira kuti pane zvese zvatakurukura, vana baba vazvinzwa, madzimai azvinzwa, wariko kudzimba ikokoko. So thank you very much. Right, muri yeZimbabwe. Thank you so much. Ndo chirongwa chetenge tinacho ndofunga manzwa hurukuro yetinge tichiita navatete wedawa. Hatina kuzokwanisa zvedu kuzobvunza zita kuti zita ndiani, but anyway mangonzwa kuti wanoshandira. Mati mashandira ku? Ndoshandira kuruwa. Alright. So thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera patinenge takakubatira ichi nyaya dzakafanana neidzodzi. Touchline Hour apo patinenge tichikurukura nana tete wedu vanotengesa
vanotengesa bonde. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira.